Makadii mhuri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Andy Muridzo aka Baba Kiketso, Baba Juju. 30 July ndiri kuburitsa album rangu rinonzi Sango Nedziva. Ndichingoti mhoro tsotsi, asi nhasi handisi kuti mhoro tsotsi, nhasi ndiri kuda kutsanangura nezvaVaraidzo. Chimbo chinonzi Varaidzo chiri paalbum iri ndechemurume akanga aenda unotema ugariri. Aenda unotema ugariri. Kutema ugariri ndezvekushandira kuti uzopiwa mukadzi, ndokunonzi kutema ugariri. Asi apedza kutema ugariri kwacho akabva anonyimwa mukadzi. Saka akanga akutsanangura kuti ko zvino makundirwisa, asi basa ramakati ndishande ndakashanda, ndakatema ugariri 1, chindipai mukadzi wangu. Mukadzi wacho ndiye ainzi Varaidzo, ndo wandiri kuda kumborega ndimbokupai teaser yechimbo chacho. Ukasha. Varaidzo yerimwa, Varaidzo ndibande, Varaidzo yeri mwana, Varaidzo yebande. Makandidana muzundira mambo, mukatidzana tiyerese mbambo, ndikakudzanirai neumari mwana, ndode mwana. Kwandakaberekerwa zandi pano, zvandinonzwa mundibvunza utano, kune machinda akasimudza makano, ndode mwana. Kwandakaberekerwa zandi pano, zvandinonzwa mundibvunza utano, kune machinda akasimudza makano, ndode mwana. Were were varaidzo, were were varaidzo, were were varaidzo, were were. Ukasha, saka ndipei Varaidzo ndiende naye kanyi. Signing out, Andy Muridzo, Baba Ningi. Kasha.